Dorine azobvuma kukumbira ruregerero kwaakaitwa naMazepe. Mushure meunge Mazepe naKetty vaita live vachituka Dorine, vachitamba neurema hwevana vake. Akati iye vana vako tu vese vakazvagwa vari zvirema. Dorine ari kuti aiwaka iwe Ketty udza vanhu chokwadi, nekuti Ketty akaba mari yaDorine, akashandisa akaunti yaDorine ndobva mudza kuti isa PayPal yaKetty kuti Facebook painobhadhara ibhadhare mari iye ozotumira mari. Asi kubva zvaakapiwa mari iyi haana kuzombogara bhadhara Dorine. So kuri kunzi mari iyi inokwana iyo kuita 2000, mari yaakaita naPepe Kale vachiekta zvimadhirama zvavo. Dorine ataura zvikara akati Ketty ane mwoyo wakaipa zvachose, in as much as achiedza kuda kupinza Mazepe muisland achida kuitirawo namaibvukururo, zvinhu zvacho zvese zvinongoitirwa cloud, and by the end of the day mari yaanowana paMasters is much more than yaanenge ashandisa kuimpota vanhu. Anyway, apology accepted. Ingoziva chete kuti nini ndamuregera, ende kwete kuti ndamuregera nhasi, ndakamuregera kare because ndakatoona kuti arasika handitori kunzwisisa. I knew what was going on, handisi benzi, handiti guys, nini handisi munhu anotukana nevanhini. Uri kuona kuti kutukana kwandandiita nekuplay my audios nekuti sei ndaienjoy. No, I was not okay, but nekuda kwehash kune vamwe vanhu vakangwara vekuti anokurasira nyaya. I know kuti that boy ndakakuudzai kuti haasi kushanda asi I know everything. So who am I kana munhu andikumbira ruregero kuti sorry, saka imimi nevana vangu let's accept his apology, but muroi muchamuona. Hani maona kuti ndanda kutonyeperwa zve. Kune munhu akandivenga anondipinza munyaya dziridzo. Ipo paya nezuro Mazepe angwara ka. Kune vamwe vanhu kuti akakudedza mumba mako, you have to do everything chaanoda. Kada kuita skit inopostwa kwake unotorerwa star yemastars. Wakanga uine chipo chako uchita nemukadzi wako kuno, you know, nhasi munhu wako yeye akuda kundijairira futi achita munoona kuti hadi kufadzisa muromo wangu. Vakanga vachitaura vega nezuro akutanga kuti chi wakaiti let me tell you guys kuti gogo vari right, vari right. Kwatina kakuzotaura nyaya yaGogo guys. Gogo vakazowana kaBen 10 vari kudanana naye recently 2 days ago. She posted vari muhotel room vachiita zvakare live naDorine vachimuratidza bamunini vake stepfather vake, mukomana wechidiki anogona zveromantic izvi. Aiwa vaidyiswa zvavo salad vachidi. Dorine achikuzirira kuti aiwaka dedi dzokororai kamudyise mama. Akati aiwa rudo runonakidza, isusu sevana hatifaniri kurwisa vabereki vedu kana vachida kupinda murudo, ko tinonzwisisa kase vanhu vakambochata kuti aiwaka vabereki vedu ava vanonidawo love. Imigani zviri mumastreets umu.